akataura kuti bonde rinofanira kutangwa nevarume ndiani ngoti bonde kuti tinzi taita bonde mba baba ndo anofanira kutanga kundibata baba ndo anofanira kutanga kundibvisa mabhurugwa baba ndo anofanira kutanga kundikisa zvese nyangwe paromance baba ndo anofanira kutanga akataura izvozvo ndiani madzimai zvamuri kuita muri kuzviwanepi muri kuzviwanepi kwamuri kuzviwana kuti bonde iro ringanakidze everyday baba ndo ari kungobata bata munhu baba ndo ari kungoita zvese nebhurukwa nebhurukwa chairo chindhanda apo unenge wakatokupfeka chindhanda chindhanda chisina kana nebasa chisingatombo appetizer woti kubvisa skin tight bhizi kange ndidhonzana nayo skin tight wopedza kubvisa skin tight mukati mune mine chimwe futi chibhurukwa kwozosvika pane rimwe futi bvisa bra chidhirezi ndibaba chete unofanira kuzviita akataura izvozvo ndiani chenda yangu ndikutaurirei kuti varume veda vanotozvidawo mufunge kutangwawo panguva yebonde zvavanongoita kwatiri zvezvi isusu nesuwo tinokwanisa kungozviita zvavanoita kwatiri nesu tinokwanisa kuzviita nekuti hapana parakambonyorwa kunzi murume ndiye anotanga kuita sei kuita munhu bonde sezvo murume ari yemusoro wemba saka anofanira kuti abedroom ari naizvozvo zvekunzi musoro wemba bedroom imba yemukati iwe imba yemukati unotaura zvokuti hanzi bhaibheri rinoti murume pamusoro wake pamusoro pemba pamusoro pemba kudi kana tiri mubedroom tiri panguva yekufadzana handiti tiri panguva yekufadzana uchiitawo zvinoda murume wako murume wako achiitawo zvanoda zvinodawo iwewe handiti mumwe anobva atoti kana vatotsamwisana paya kungotsamwisana chete naizvowo zvatotsamwisana kumubata kudai haabatiki haagumiki atange mago baba kuruma chaiko chaiko sanibati unibatira chi enda kunokwirana nemahuri ako andaona mufoni mako enda kunokwirana namai wako handongochipopotedza ungochindipopotera pamusaka pekuti ndakazodai mai wako saka enda unokwirana namai wako imi kaimi imi murume ari kutozvinzwa kuti okay haadi kutsurwa akamutsura anotozopopota achitaura zvakaipa pamusoro pamai wako ungaudze munhu kuti enda unokwirana namai wako muzviri kuitika zvinhu zvandi kutaura zviri kuitika muzimbabwe murume apo yakamira iri kuda kutotiite yatadza kana kuti yedu iri kuita kushaya zvekuita murume anobva anoti kuti inii ndite nerwoko ha kana kudhareko handingamboita bonyorai haabo gwetengu gwetazi haagwetazi kana handingamboiti gwetezi okay kunochena achamuka murume apa ane hasha zvizvo kungoti unozoti murume akabuda pamba ine nzara zvezvi kungoona garo chete murodhomu yamira ante kushaya zvekuita kungoona akapfeka kamini yatomira kungonzwa kavhoisi katete pasaidhi pake yatomira murume ane nzara ndo zvaanoita zvinova zvinozomutuma izvozvo kuti kubasa kwaari kuenda kumawekimensa azombototsvage chake ipapo kanti akudzoka aenda achitenga pfuura achitenga kunotengeswa nhingirikini zvikitizvi ko zvinotengeswa ko zviriko kwakawa zvinotengeswa anoti unoti panzvimbo ti nditenge usavi kumba rega nditenge chikiti ndinzwewo zviri nani handingafambi ndakaremerwa handifambi ndakaremerwa murume anoguta bonde kana kuti murume akaguta bonde haumbomuona achifamba achitarisa tarisa magaro evakadzi kanive akuita ngaaone zvinhu zvinyowani haamboita ngaaone akaguta especially makuseni paipai makuseni nhengo dzevarume vazhinji dzinongozvimirira dzega anogona kutopepuka kuhope yakatomiraka its normal zviri normal anogona tomuka kupepuka usiku anotopepuswa naiyo yakatomira kana tatori netime dzekuti tiku 5 o'clock inotongozvimirira zvaiyoyega saka unenge uchida kutoita sei anenge ada kutoisa amai nhiye wangu ndopa munenge muchitovhara hane nekuti ukazodai nekuti izvo zvinenge zvambotukanidzana here zvinhu izvo paya pamune muchinyima uri mwenyu zvinenge zvatukanidzana here zvingenapi zvinhu izvi pakutsamwisana kwenyu pamurume bonde asafamba achiita ngembwa yapiwa mastadi kunzoko kurwerera rute nezvakaora anenge achingore kungoona chete ipai varume venyu bonde nyangwe makatsamwisana bonde iroro ndo rinodzokanidza vanhu kani imwe unorasika pabikemu imbotii makatsamwisana so mobva maita bonde uchiona kuti muchipedza kuita bonde iroro mucharamba makatsamwisanei
kuti muri muri chiko kuti muri hamuna moyo here zvichitika hm hamumbofe makaramba makatsamusa muchipedza bonde inotoona pe kutotangirika nyaya iyoyo haingozva chipepa iyo wangozodai zvako but nyaya so nekudai nekudai so zvako ndazombokuisa mbama but you know what takaenda handizi takaenda kana vari womaya tete sorry handichazviti futi zvokuenda kwamai vangu ndisina kutaura pepa ndangozomhanyawo zvakadai zvadai bonde ndomushonga mukuru unoita kuti imba imire ende bonde ndoinobatanidza vanhu munobhonda seiko bhondi racho ratinoti bhondi ri munofunga kuti bhondi kungotigara pano pandakaita paiwo vakagara pasaidi tingokurukura zvakadai ndinokuda zvekuti bhebhe ndokuda tikazonge tikasenge munofunga kuti ndozvinoita kuti vanhu vanzi vabhonde iri vanhu vabhonde munoti kubhonda kunongobhondiwa nemwana here muchechi naamai vachangozvara murume nemukadzi munofanira kuita bond mumba kubhonda chako chako kuita bond strong bond yekuti unosvika pachikamu chekuti kana mumwe wako asiri kufiila zvakanaka kwaari koko unozvifiila iwewe no kungonzwa zvichingo kuti rege ndifonere murume wangu paunofonera zvichokudza kuti abhebhi taita accident kungonzi kana zvimwe zvinhu zvisiri kutomboita zvakanaka zvisiri kufambira zvakanaka mumwe wako unotozvifiila iwewe rege ndombomufonera bhebhi are you okay no bhebhi ndanzwa nepauro izvozvo ndatadza kana kudya lunchbox kureva kuti vanhu ava vane chi a strong bond ende bond iyoyo haiunzwi ndati nekuita sei nekudyisana sadza inounzwa nebonde kukedlana kwese kwatinenge takaita pepe takarara tichikedlana tichiita sei tichiita bonde redu handiti bonde kunyanya bonde runoita kuti vanhu vaite munhu waniso bonde rinoita kuti vanhu vaite munhu wanisha hamuzoita kunge muri one two munoita kunge munhu one because chataurwa nauyu ndichocho chataurwa neuyu ndichocho nyange kana chisiri kuita panotaurwa zvakanakanaka no dedzi apa pamazotaura ndachoonange zvinodai zvino uye hana nguva yekutisanharo kuti aiuri mukadzi aundudzire zvekuita pamwe pacho futi patoda kumbotibatei communication avarume hamusi kugona kana kutaura nevakadzi venyu hamusi kukwanisa munenge muchitongoona nge zvidzoi zvidzungaivo nekuti ane vana three kana vane vana four munhu anzwawo vhidhiyo randiyosa vari kutaura paya hedwe imbosendirai varume venyu mamesages vari kumabasa vasendirei imboyomudza kuti i love you meseji yapinda i love you dedi ebo kana tinopindwa chinzi ebo kana tinopindwa nzi aiwa ndandamari imboitawo zviripo panguva yacho so kungonzwa kuda kuti vakomana rudo amugoni kana kuita rudo nevakadzei be romantic ndozvo zvimwe zvezvinozopedza rudo zvezvomba kuti rudo kui ndiri kushingirira wan mwangu haazi kuzviona ere kuti ndirudo inini kuti imba yedu igare yakadai ifambe yakadai kubaba avazvioni vakaita seko vakada kutaura ndinge ari kutaura nemwana wake haiwe baba iwe haiwa stupid ish inini zvangu pachi zvangu ndakazvivenga kundituka kunge mwana wako ha stupid mani ndochiko chaunongochintaurire habvapa maniwe kungode kuda hatseke ngode ha stupid kwai kuda kurerutsa mukadzi wako unozviti mukadzi wako ane vana newe uda kumurerutsa kusvika ipapo pekuti unongotuka hauna basa nazvo kungokanda mashoko chinjai unhu wenyu varume imi varume munokomplena chaizvo ndimunokomplena chaizvo nenyaya dzebonde ndimunokomplena chaizvo izvo nenyaya dzebonde asi murimi futi munoti nhasi makaita ukaita chinhu unoti sori kusora mangwana sori kusora mangwana sori every time kudenha kana kuti kutadza uchitongozi uchidzokorodza sem uchitadzo uchitemba sori izvozvozvo zvinopedza futi rudo kumukadzi wako hatisanyanyotarisa iside one totombotaurawo nezvenyu mimi varume handizi imba ngaingogara ine mufaro handizi amai vanu nekoko baba nekoko tichiita sei tichifara zvedu tichienda unotoona kunoti kamubhedhroom acho munonakidza kunotononoka kuedza because unonge uchizoti hai jinja yoga yoga zvino kana mukadzi uchigara uchingomutsamwisa uchimutsa anosvika pakupera chido anosvika pakupera rudo yei dai varume venyu itai vaitremasterize itai izvozvo anotononge kupedza nguva because hii pane vamwe varume makatoomawo futi nemi varumeni makauma munopedza rudo but kuti zvese izvozvo goodbye say goodbye to all those things mutange zvinhu zvinowani
pamberi nekudanana.